Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicious vachimira vachidedzera kuti aiwa taneta navachamisa nekungotaura zvemabible verses. Vanyora vakati makadiva president vedu Nelson Chamisa Gore ratopera kudai pasina chabuda zve. Ndanga ndichikumbirawo mumbondipawo chigaro chenyu zve 2 minutes chete ndigo vhundumutsa Zanu PF titore chigaro then ndo zokupai panenge pakuda munhu asina jende seni ana ushingi. I promise to give you back your president. Ndodzokera hangu kuAustria. Ndozvataurwa naQueen Tatelicious vadedzera kuti that's that we love you our president. Vati ivo imi muchinamata ini neZimbabwe tichitora nyika. Ndozvataurwa naQueen Tatelicious vari kudedzera kuti muri kungotaura zvemabible verses asi hapana chiri kubuda. It's not kuti ndiQueen Tatelicious chete asi varipo vamwe vazukuru vambuyanenda vari kudedzera kudaro kuti aiwa navapresident vedu taneta because pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika muZimbabwe but our president our number one president Nelson Chamisa hapana zvavari kungotaura, vari kungoya nemavhesi because by-election akaitika vakabiridzirwa. Zviripo zvakawanda zviri kuitika asi vamwe vanhu vari kumira navachamisa vachidedzera kuti aiwa vachamisa vari right, God is in it, God is in control. Asi aripo mumwe munhu azouya akati blaz ava havana kana plan avo vane nyaya isipo. Handizivi munoti kudi varipo vari kudedzera kuti aiwa vachamisa havana kana plan. Ndosezvo kutaurwa naQueen Tatelicious. Saka ndachikokumbira kuti mukomende down below mutiudze kuti munoti kudini nazvo because vachamisa vari ngomira nemabible verses zvinova izvo zviri kuita kuti vanhu vakawanda vatsamwe vachidedzera kuti aiwa imi chingotaura the word kana kuri kuti tikupinda pahondo topinda pahondo. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.